Hi guys, very good evening and welcome to Africa and Beyond Television Network, and we are taking a look on what is happening in the nation of Zimbabwe. There is a viral video of a young lady who was being attacked by a group of other ladies. I think among them pane vangu vachitasa vana vechikoro nemadzimai echikuru, and the information is out. The police had issued a statement seeking to apprehend the perpetrators. But what has happened is that there is information which we need to play right here. Let me play this audio for the sake of understanding. Ndanzwa chinzanzi zvoni Mr. Ponyati vanga vachitaura kuti nyaya yaitikira kupi. Tiudzeiwo kune vari kuziva kwaitikira nyaya kana paine vari pasocial media vanogona kuposta vachitaura kuti nyaya yaitikira kuHwedza, kwamunyoro, kwamupfuuri, pamba patiraimo chingwena, kuSt Clemens kuchikoro ndokwaitikira nyaya iyi. Kana kuti vanogona kundibata panhamba dzangu idzodzi, vanonga vachida kufona vachida kunzwa zvizere. So this is it. This is one of the key audios, I think one leading audio of what really happened, what really transpired after the police sought for information. So this is it. This is what the message which was sent by the police, seeking more information and clarity about this issue. And kudos to the police Zimbabwe for quickly intervening onto this matter. Let us hear another audio. Mwana akati anga ari kumba anogara nambuya vake kumusha. Saka ini ndinoshanda kuHarare. Saka musi weThursday vana vechikoro 3 havana kuenda kuchikoro. Vakabva vadzokera munzira. Ndobva varonga nevakadzi vakuru vairi. Vakadzi vakuru vairi vakachinjana varume. Uyu achirara nemurume uyu achirara nemurume uyu vachita chihure. Saka nyaya iyi yakabatwa. Saka uyu mwana wangu inini akabva aburitsa proof yekuti vanhu avaita sei vaidanana because akanga achizviona. Saka vakabva vagadzira nyaya, ndomva vamutora kumba kwambuya vake, vakati uya utore muriwo wokusima, ndobva aenda. Saka vakabva vamupinza mumba kuma11 dzemakuseni, vakazomuburitsa kuma3. Vairova vachitikana, vakamurova akanga afenda vodira mvura. Vakamurova katatu vachidira mvura. Vakazomubvisa hembe vakamuburitsa mumba akadaro, akafamba akauya kumba kwambuya vake, vakamubatirana because anga asagone kufamba, asagone kumira, vakasomuradzika panzira. Saka ini ndakazouyawo ndichiwana mwana asingagoni kufamba achitikana akumira odona. So this is part of the information, and I'm going to read some messages right here. It seems as if this was a conversation about the people who worked at the hospital where she was treated. And one of the message reads that apparently this girl was treated per hospital Pandino Shanda, and we have just been informed in Mapurisa M district kuti vanhu vakaita izvi vatorwa nhasi. So yeah, pakaipa anga akakuvara mwana iyeye. This is one of the messages right here. Another one says anza akafumura gure revakadzi 2 vaidanana neboyfriend 1 vakashaya vanhu vakahaya vanhu kuzomurova. Then another one says saka ndizvo zvinonenerwa munhu kunge nyoka yapinda mumba kudaro sure. And another one says these people deserve more than just 10 years in prison, pasina option ye presidential pardon. Then the last one says Hanzi, they have been apprehended by the police today. So this is the message right here. These are the messages. I think I have played the audios, and this is it. It's so sad that the lawlessness happening in the nation of Zimbabwe is going up high as each day passes. Again. So we hope and believe that this matter will be dealt with accordingly, and these people will be brought to book. That is so wrong. No matter the circumstances, no matter what atadzei, you need to respect other people's lives, because munorova munhu akafa
for the sake of just disciplining people. Munhu akafa adzoke, you know. So this is it. Team Zimbabwe will continue to talk about it. We'll continue to see. We'll see if the police will update us. Once the police they've updated us, we will come back with that.